Makadii zvenyu ruzhinji rweZimbabwe. Inini ndonzi Naomi-Savari. Ndainamata kwaMadzibaba Ishmael. Saka ndakasanganawo nedambudziko randakasangana naro. Dambudziko rangu rakamira rakadai. Ndakafirwawo nemwana tichinamatira ikoko. Asi kushaika kwakaita mwana uyu akashaika nekusununguka. Mwana wangu ainzi Polite Coffee. Asi taiva taenda kumusha. Tine 2 days taenda kumusha mugore relockdown 2020. Takangofonerwa chinzi mwana avhunduka usiku akatanga kubuda furo. Mwana uyu anga akazvitakura atokurirwa ari makuseni. Chibva tabvunza kuti ko mwana uyu kurwara kwaaita amukwanisi here kumuitira munamato kuti zviite nani uyezve ari kunyanyorwara sei. Havana kukwanisa kutsanangura, vangoti ari kubuda furo. Saka panguva yacho vakazoti vagara ndopatakafonera kati hamukwanisi here kutiudza munamato wekuita. Ndichifonera Madzibaba Ishmael. Hamukwanisi here kutiudza munamato wekuita kuti mwana aite zvakanaka chero tikaita tiri kunoku. Zvikanzi aiwa tichazokuudzai kuti zvafamba sei. Takaswera kwakumanheru ndopatakazofonazve zvikanzi tiri mumota. Asi mumota macho ndakavati inini ndokumbirawo kuti muise foni panzeve nditaure naye mwana uyu ndinzwe kuti ari kuti kudii. Zvikanzi ari mune imwe mota nemadzimai tiri kuenda kunyabhira kubhangeti ndokwatiri kuenda naye. Bva zvangopera zvakadaro. Zvadaro kwakumanheru mapasi 7 ndipo wakazofonera baba wakati tine urombo mwana wenyu aita se atisiya. Ndopandakabatikana paye ndikatanga kuchema. Asi mushure mezvo takazokumbira tsamba kwaSabhuku kuti tiwane kufamba kuenda sezvenge iri nguva yelockdown. Makuseni ndipo wakanzi kurumidzai kusvika nekuti hatisi kutenderwa kuungana inguva yelockdown. Murume uyu baba vayo vakakwira vakaenda kunyabhira. Vasvika isusu ini ndakasara ndikanoudzawo mama wangu nokuti padhuze nepamai vangu vachibva vaurongedzawo kabhegi kavo bva vauya namwene vangu vanova mai vemurume wangu vatezvaro vangu vakashaika vatakutevera. Saka nguva iyoyo taifonerana nabamunini titofamba sei vachiti tofamba sei tisangane mutauni tiri kutoenda pai. Saka nekuda kwemafambiro ainetsa munguva dzacho taiti tikakwira mota toburuka, tikakwira imwe toburuka kusvika tasvika mutauni. Takazosvika kunyabhira mapasi 8 nanabamunini. Saka anabamunini vaitoti anchedza foni yemukoma anga achitidzimira foni. Saka tasvika kuye ndakangosvika nekuvhura dhoo pamba paipe ndione vanhu vakatorara. Zvikandishamisa kuti ko imimi makarara. Ndakabvunza ko makarara ko mwana wangu aripi. Vakaramba vakanyarara namai vangu varimo. Ndobva ndatanga kuchema. Kwakazouya umwe baba wakazouya wakati tine urombo mwana wenyu tabva kutomuradza manje tamuradza kumanheru. Saka murume wangu kubva ipapo haana kuzombobvira aswedera padhuze nesu. Akaramba achiti zvamaita matyora murawo mawire nehama enda anchivadzimira foni kuti vasakwanise kusvika kunoku. Chinamato chedu achitenderwa kuti tiwadzane nehama. Uyezve imi mutori nedambudziko rekunzwanana nehama. Tichibva kwachena takarara kukachena. Bamunini ndopo wakatokumbirawo munoratidza mai vemwana uyu kwamaradza mwana wavo. Vakaramba. Saka varamba kudaro vapostori ndipo vakatanga kupopoterani. Bamunini vakati munozviitirei kusanganisira Madzibaba Ishmael vakatanga kupopota vachiti uya nehama kuti dzimdirume manje ndinonakura. Saka bamunini vakazosvikayo pakuti ini ndoshanda pabarracks iri panyabhira painkomo barracks ndopavaishandira bamunini. Vakati zvese zvekuungana kwamama muchitaura dai mamataura nenguva handifungi kuti pamba paine chakaipa. Taikwanisa kuita sei? Taikwanisa kutoviga mwana zvakanaka, kumutakura toenda naye kumusha. Ndo mutemo wedu wemufamily medu. Zvine mimi mukoma zvamamuchitivigira mamuchida kuti zviite sei?
Zvadaro vakazotiratidza asi zvanzi zvekumanikidzira. Taenda kunoratidzwa guva rieri hatinombomira kana 5 minutes tiri ipapo. Tasvika guva rieri takangoratidzwa riri 1. Taratidzwa riri 1 guva rieri ranga risina kumbonyanya kukura. Guva remwana wangu ranga rakakura kusvika risina ivhu rakawanda. Saka ini ndakasvika panguva iyoyo ndobva ndatanga kuchema ndichibata guva remwana ndichichema. Mushure mazvo ndakanzi izvo mabatire eguva iroro pane zvamakanganisa. Mamusingafaniri kubata guva iroro naMadzibaba Ishmael. Mune kukanganisa kwamaita uyezve manokora ivhu. Ndikavati ko mwana wacho aradzwa kupi, mwana wangu aoparetwa here, havana kukwanisa kunditsanangurira. Zvikanzi izvo taenda naye kuchipatara kubva ngeti akanoparetwa akabviswa mwana. Ndikandokumbirawo mapepa anoratidza kuti maita se mwana aendeswa kuchipatara, havana kukwanisa kutiratidza. Saka mushure mezvo takazobva ipapo patangoenda kumba kwacho. Tasvika kumba kwacho ndikavati saka chitipai zvinhu zvemwana kusanganisirawo ndamutengerawo poto nemaplesi. Vakazvirambira vakati azviita kuti muzvitakure. Hembe vakanga varamba vakutogovana vapostori. Manext door acho kunyanya ndovanga vakugovana hembe dzemwana. Saka ndakazovati aiwa pari pahembe chisiyai ndonopowo chivanina vacho. Sinzi hembe idzi ndakadzitenga murume wakanga asina kumbomutengerawo hembe. Ndokubva kwatakaita. Saka tabva kudaro inini handina kugutsikana kuti mwana wangu anga oparetwa mwana here akaburiswa. Mukufamba kwenguva ndakatozonzwa kunzi mwana wangu akaradzikwa nemwana mudumbu. Polite anga ari wa 2004 panguva yacho. Pakaroorwa anga ari kuma 15 years 14 years ndopakaroorwa. Akaroorwa 2020 achibva afa. Murume wake anonzi Ngoni. Saka kubva ipapo naNgoni uyo akabva andidzimira foni asade kutaura neni. Saka baba vakazoteera kumba mangwana acho. Vachibva vasvika vakati nechimiro chamaita maratidza kuti hamudi kunamata. Mashora Mwari, mashora mutemo chinamato. Saka handifungoti kuti tichakwanisa kugarisana zvakanaka. Saka zvadaro inini ndakazofonerawo Madzibaba Ishmael. Takatanga kutaura pamameseji kubva kuma 10 dzeusiku kusvika kuma 4 am riri zuva racho iroro. Ndichivabvunza pamusoro pekuti nemurume wangu tasisanzwanani. Iye aiti ini ndiri kutedzera zviri kuda Mwari. Saka indaivabvunza ndichiti mimi ndimakonzeresa kuti murume wangu adai. Tasaimoni pazvasvika. Saka ini handichakwanisa kutaura nenda kutokwanisa kutaura nemi. Vakandiudzawo kuti izvozvo nechimiro chamatoita ichochi hakuna kwamuchaenda. Hakuna kwamuchaenda. Hamungandigire hama kuti dzindirume kukoka hama dzenyu kuti dzindibvunzurudze pamusana pemwana wenyu. Mwana uyu anga mumaoko medu, mamusina simba pamusoro pake ndosaka makaona takamuradza. Saka zvadaro murume wangu akabva azodzingwawo kumasoro achinzi mudzimai wako akatuka Mwari wedu. Vakadedzwa kudare nevadare. Saka imi baba hatichakwanisa kunamata nemi. Saka baba vaye vakazouyawo kwandiri vakati ini ndinoda hangu kunamata Mwari. Ndokumbira kuti munokumbira ruregerero tikwanise kunamata. Ndikati ina handikwanise kukumbira ruregerero ndisina kuona mwana wangu nekufa kwaakaita, mafiro akaita, handisi kuanzwisisa kana kuti munditsanangurire zvakafamba sei, maradziro acho hamuna kunditsanangurira. Saka handikwanise kuenda kwaMadzibaba Ishmael kunovakumbira. Zvadaro baba vaye ndopo vakazosvika pakuti inini ndanzi naMwari kana zviri kunetsa siya mudzimai iyeye uite se uye kuno tigare. Kana wakundikana kumuendesa kumusha kwavo ichita kuti uye tigare kuno. Baba vaye ndopo vakandioneka vakati nini mushure mekunge kufa kwaita mwana takadzokera kumusha. Ndobva ndanorima. Ndadzoka ndakasvika baba vaye vatengesa pategara. Vafura vakati ndatengesa mari ndanopa Mwari nekuti ndiwo akatipa pekugara. Imimi hamuna chamunofanira kudya. Saka zvadaro pavakanga vakuti vakuenda vakanditi ndokumbirawo mubhedha, gumbeze nemetresi neketeni nemapoto ndakuenda. Ndobva ndavapa zvinhu zvezvi. Ndikavati torai zvenyu.
wabva wandisiyira dhora wakati Mwana pekutangira ini ndakuenda, asi muzive kuti pandiri kudzoka ndikubva ndatora mwiri yangu zvekunamata makoniwo. Saka baba vaye vakabva vatoenda, vaenda handina kuziva kuti vakaenda unogara kupi. Mushure memasvondo mairi ndipo vakauya vachiudza vana kuti ndakutsvagirai amai vanoda kunamata, ndawana munhu anoda kunamata, ndichauya ndichikuratidzai. Vana vaye ndipo vakataura kuti amai ndozvaita sei, ndozvataurwa nababa. Ndikati ko chikafu, zvikanzi chikafu vati Mwari vakati ndisakupei, ndinopa mwana anoda zvekunamata nekuti mai venyu vakuendesai kuchikoro, nekuti vana ava vaiti vakaenda kuchikoro omira, vakaenda kuchikoro omira. Ndichivaendesa kana extra lessons kuri kuda kuti vana vaende, mumwe musi vanopopoterwa, mumwe musi vanorohwa nababa vavo kunzi muri kuenderei kuchikoro, mukurasa murau nemiko yaMwari. Murau wekusaenda kuchikoro unga wakataurwa naMadzibaba Ishmael kuchechi kana kuti? Zvakanzi mwana haende kuchikoro naMadzibaba Ishmael, hatenderi kuenda kuchikoro. Vari kudzidziswa chirungu chekuti unoti baba unovati you, unoti iwe baba, plus baba vanonzi dedi munhu akafa. Ava hazvina chiremera. Vari kudzidziswa kupfeka makondomu vana ava kuzvikoro, vari kudzidziswa unhu hwakashata. Zviri nani vagare kuenda kuchikoro, vanodzidza zvemweya. Pavari pese vana ngavaimbe mavhesi vachidzidza zvemweya, ndo chikoro chavo. Saka vana vanga vatojaira kuti vangoona kuti baba vavo vauya mubva vagara useri kwedho tanga kuimba mavhesi. Baba vaye vakasvika vati chikafu, wanzi chikafu hakuna chandinokupai, chikafu muchachengetwa namai venyu kusvika zvanaka, kusvika maakutedzera gwara remunamato. Zvadaro takazoti tagara ndakazonzwa kunzi baba vaye vaitopota vakatouya vachitotaura kuvana vakati inini ndiri kugadzirisa pekuti tigare kumusha kunyabhira uko, ndokwandoda kuti tinogara, saka ndichauya ndichikutorai vanangu. Zvadaro tati fambe ndopandakazonzwa kunzi murume wenyu, ndakatanga kufonerwa naMadzibaba Standrek, baba Shilo vanogara kufamu ikoko kunyabhira, vakanditi madzimai mungaitawo nhamba dzenext of kin yaMadzibaba Dhagere. Ndikati hongu ndinadzo, hama dzavo ndinadzo dzirimo mufoni, zvikanzi tokumbirawo. Ndikati kunei, kwakanaka here kuti ndikupei nhamba dzehama dzaMadzibaba Dhage, ndokona kukupai ivo vaparamhosva? Zvikanzi kwete, kungoda nhamba dzenext of kin yavo ine senemu yakafanana neyavo. Ndikati handinadzowo. Saka vakabva vazonditi oi nhamba idzi taurai nemunhu, ndobva ndafonera munhu uyo, ndobva ati muri mudzimai waMadzibaba Dhagere, inini semunhu ndaidawo murume wangu. Ndobva ndati hongu. Zvikanzi vakabva kumba rini? Ndikati baba vakabva vane wiki vabva, ndichitiwo pamwe pane zvaitika zvakashata paparamhosva. Semunhu wandaida imba yangu, asi kuti takaparadzaniswa nechinamato, uyezve nana madzibaba ndo vakadzinga murume wangu wakati tirambani, zvekuti zvadaro ndopa vakandifonera vakati makagumisira kutaura navo rini baba vekwenyu? Ndikati ndakagumisira kutaura navo marumwe zuro. Zvikanzi marumwe zuro munosimbozviita here kuti vanoti vakaenda foni yavo inotadza kunzwanana nayo? Ndikati hongu, ndotadza kunzwanana navo, nenyaya yekuti pamwe vanenge kusina netiweki kana kuti moto inenge yapera moto. Zvikanzi muri kupi? Ndikati ndiri mutauni. Zvikanzi tine urombo, murume wenyu akaita accident nezuro panyabhira akafira ipapo. Saka panguva iyoyo ndakavhunduka, sezvinhu zvandasina kuita sekutarisira. Shuro yangu ndaingoti pamwe achadzoka, murume wangu achadzoka, aenda zvake but achadzoka. Zvadaro ndopandakatanga kuchema, foni yakabva yatongodairwa nevanavo, vati iwo endai paSouthampton, pane para iripo inonzi Zororai, vanotsvaga ipapo, unoona kuti ndiye here? Tobva tazokomunicata nanabamunini tikaenda, takaona zveshuwa ari, asi chakandishamisa ndakabvunza kuti ko pawaita accident pane vamwe vakuvara here? Zvikanzi iye ega ndiye afira ipapo, asi anga akakuvara pahuma pakadhirika bijana, ndopanga akakuvara. Zvadaro ndakatozobvawo mutauni ichisvikawo kumba kwaita kwatozara vanhu vatoungana vakuuya kunomuchema murume wangu. Saka ndakazofambira nhamo iyeye kwe5 days.
yange iri nguva yeCovid yeyi. Semunhu anga achinzi aita nhau yange yamumapurisa, ndichifambira nyaya yendindanda kutoifambira kusvika tazopuwa bhodhi. Asi chakandishamisa mudzimai wacho haana kumbobvira auya, ndakazomuona tatova mumota takuenda kumusha. Uyezve vapostori ndakaedza kutaura naMadzibaba Standrek ndikati, Madzibaba mufungeka zvamamuchindifonera, ndaenda ndataura nemunhu wewo tichibva ndaenda kufuneral pale yanga achitaura inonzi Zororai Southampton. Saka ndaona variwo Madzibaba vakashayika zvezvo. Saka ndakutokuturirai sekuti baba vangu vari mupostori muchifamba nawo. Amenoti munoti kudii? Zvikanzi tichakufonerai pamberi apo madzimai, regai tirangane nevamwe. Tafamba vakati tichakufonerai madzimai, regai tirangane nevamwe. Ndobva ndabatawo Madzibaba Kebson. Ndikati Madzibaba muri kuti kudii nemupostori biyenyu? Vaingonzvenga vachiti handiko, ndiri kunze kweHarare, nditori kure. Ndikabata vamwe zvakare ndizvozvo. Foni yaMadzibaba Ishmael vaingotiwo vapostori vari kugadzirira fiwe yokuti vakwanise kubatsira mupostori. Kusvika vana bamunini vakatozoona kuti iyi nhau iyi vanhu ava vanenge varemerwa. Saka pane akazobuditsawo shoko rekuti tanga tisawirirane. Ava haana kumbobvira wakatsika kana kurufu rwake kana kubatawo maoko. Asi chandoziva ndechekuti murume wangu pese painzi paitika dambudziko kumasowe, kwaitika rufu, ainge asingasari, aienda unomira ikoko achivabatsira. Saka takazoenda tikanovaviga nevamwe vapostori watanga tisanamate navo, ndovakatibatsira. Tikaenda navo tikanovaviga kumusha kwavo kumudzi kukotwa, ndokwatakaноvaviga murume wangu. Zvadaro kubva ipapo hatina kuzomboonana navo vana Madzibaba. Hapana kana akambouya kanditi matambudziko. Saka inini chinonyanya kundirwadza ndechekuti Madzibaba ava vaitoti ndikasangana navo vaita zvekutengesa nechingoro mutauni, vainditengesera zvavaitengesa, zvekuti pavakatofamba maitwa nemuonyeni vakanditengesera vachiti ndakanzi nezwi Mwari vakati ndisakupe kana chimwe chinhu. Asi chinondirwadza ndechekuti vana ava vana vavo havana kumbondiroora ndine mwana. Vana vavo takaroorana tisati takunamba, vasati vamupostori vakatonondibvisira pakutanga. Pechipiri apa vakatondisungira ndakusununguka mwana wekutanga, ndopavakazobatwa musoro kwaMadzibaba Ishmael. Asiwo vakazoonoti iwo uri kufanira kuenda kunoudza vabereki vako kuti ropa ritengeswe, inini handitengeswi. Zvichireva izvo kuti kutora kwavakaita mwana vakandimanikidza inda ndisinawo simba, kwakangoyova dare kumba uku, vakati tatouya kuzoimbira mwana abva aimbirwa uzana. Takaenda kulili famu, kangonzi madzimai tikudai, baba wakandikwirai mota mutende, tichibva taenda. Tasvika kuye ndopavakatoti ndopavakati madzimai polite pfekai gemenzi, ndopavakapfeka gemenzi. Mwana wangu bva atoimbirwa uzana nangoni. Ngoni anga ari mukomana zvake, anga ari wechidikiwo, aimbirwa uzana. Mwana yanga atori mudiki, ndopavakabva vatoti madzimai hapana kwavachaenda, vakutosara panapa, ndokuimbirwa kwavakaita. Saka ini zvandiremera ndikati nai baba, ndo marorerudzi rwavanoita zvikanzi hauna simba pamusoro pemwana uyu. Mwana ndatoti aende, ndozvatodiwa nezwi, ndokuenda kwakaita polite. Saka nhau yakundirwadza ndeyekuti polite uyu ndakatomurota chitonzi ari kuonekwa akagara akabata mwana wake, uyezve guva rake idiki diki, kureva kuti pari zvinhu izvi rakatoparara rapasi kana kutooneka nogona kutadza kuoneka. Chimwe chikundirwadza chekuti akavigwa nemwana mudumbu, ndo imwe nyaya yekundirwadza. Uyezve kune murume wangu ndakazonzwa zvichinzi haana kufa neaccident, akaita kusaidzirwa murori nevapostori, vanga vatadza kunzwana, naitobva kunyabhira ikoko zuva iroro, ndokufa kwaakaita. Nekuti zuva iroro paitonzi vapostori, mupurisa aitotaura achiti vapostori achiudza bamunini vaiuya vachitoti ndiMadzibaba Dhagika, obva vaenda, ndiMadzibaba Dhagika obva vatiza. Panguva yazvakaitika zvainzi vaitova nevamwe vapostori,
asi kuti ndivazive kuti ndeava handina kuvaziva. Uyezve pakufa kwavakaita madzibaba kuti ndipiwe umbowo hwakazara kuti vafanei handina kukwanisa kuuziva. Nazvino zviri kundirwadza kuti mwana wangu apararira kuLily Farm uye zvakawigwa nemwana mudumbu. Pamwe zvakasanganisira nababa vacho. Kudai vasina kuvadaro handichaziva chokwadi kuti vakafa neaccident here kana kuti kwete. Nhasi unondikutambura nevana 4 handina ari kukwanisa kundibatsira kuchengeta vanhu 4. Zvinhu zviri kundirwadza kuti dai kwaiwanikawo zvako ruzhinji rweZimbabwe randibatsira kuti mwana wangu kana zvichiita afukunurwe mweya wake hauna kuzorora. Kana zvichiita mwana wangu atakurwe afukunurwa aenda unorarawo pakarara baba vake. Inini pari zvinoita handina kana pekutangira, pari kundirwadza. Ndiri kurwadziwa zvakanyanya nekufa kwakaita mwana wangu. Ndakambunyikidzwa, ndiri munhu aida imba yake zvakanyanya. Ndasingazoti ndokwazvichazosvika. Pakarohwa mwana ane makore mashoma, hamuna kumboitawo here pfungwa dzekuzivisa mapurisa sezvo mwana akanga ari underage? Handina kuita pfungwa iyo nekuti ndakapinwa nababa vaitoti ndinokurova. Hazvitaurwe izvi, Mwari apikiswe. Saka ini semunhu aidawo imba yake ndakangorambawo ndakanyarara. Ndakaramba ndakanyarara ndasingazivi ndokwazvichazosvika. Saka munhu wandaitokwanisa kuti pamwe ndingakwanisa kuzotaurawo naye vanga vari vamwe amukurungai, amai vangoni. Amai vangoni pavakafa muroora wavo anova mwana wangu, vakabva vakauya kuSouth Africa vachiti ndikuuya kunoona muroora achisununguka. Pakafa vaigara kuChweshu. Saka pakafa muroora vabva vauyawo kunhamo ndobva vasvikawo vachibva vapuhwa utsananguro. Vapuhwa tsanangurowo ndobva varoorwa naMadzibaba Standard. Asi vanga vatoriwa hombe vamukurungai vangu vanga vari va62. Varoorwa naMadzibaba Standard mheni wekuma78. Vasvika kuita mainini papo havana kuita gore vachibva vafa. Saka ndiye munhu wandaitasira kuti pamwe chakwanisa kunzwanana naye chakwanisa kutaura nawo Madzibaba Standard. Saka nyaya yangu iri pakuti dai zvaibvira ndakwanisa kuwana vanondibatsirawo kupa vana pamaschool fees kunyanya. Nekuti dai zvaibvira kuti kune vanokwanisa kundibatsirawo ndifukunure mwana wangu aende kunoradzwa kumusha. Ndozviri kunyanya kundiremera zvakanyanya. Inini ndinoita basa rekutengesa revhending mutauni asi izvozvi pari zvinhu izvi zvakaoma kudzingwa nemapurisa. Saka handina kana pekutangira, ndopari kundiremera ipapo. Nyaya iri kutaurwawo nevanhu kuti kushrine kwaMadzibaba Ishmael kune makuva akawanda evana vainge vachiradzikwa pasina kutaura nevabereki. Sezvo mambotaura kuti wenyu wakaradzikwa musina kunge mataurirwa kana kunge muripo, chokwadi here? Makuva vanogona vakaratidzwa mashoma. Kune zviuru zvakawanda, mamwe ari mumauswa kusanganisira remwana wangu. Kutori nemakuva akawanda akavanzika arimo mumauswa. Mungaite here nhamba kana kuti figure kuti makuva arimo anenge ari mangani chingopa estimation? Pari zvinhu izvi kuti ndinyasoziva kuti inhamba ipi. Kubva gore racho iroro paiva patori nemakuva akatowanda patikaenda ipapo 2020 aitosvika kana 10 panguva yacho iyoyo. Kuzoti pari zvinhu izvi evana nevanhu vakuru vamwe vari kungofa kusanganisira ramukurungai vangu ivavo vari pepa. Saka mune zviuru zvakawanda zviri mumaziuswa munzvimbo yakaita kunge bani. Saka vangononge vakaratidzwa chimwe chiuru chimwe chisipo. Chinonetsa ndechekuti ukasvika chero vana mai vacho havataure vanenge vachitya. Asi kwakakwanisa kubatwawo chero 1 anokwanisa kutsanangura mararamiro avari kuita vanenge vachitotya. Nekuti muprofita anenge achitaura kuti ukangobva munzvimbo ino uchatambura zvisingaiti. Vakawanda vari kubva munzvimbo imo ukasafirwa ukurwarirwa kana kushaya basa kutambura chaiko. Vakawanda vacho Pane vakatombosangana nazvo here zvamuri kutaura? Zvandiri kutaura
kushaya basa, kurwara chaiko, kutambura, kutoomerwa neupenyu, nekuti ivo vanenge vachitobheja kuti ukangobva pano uchaiona nhamo, uchatambudzika. Saka pane mhiko dzavaiita here kana kuti dzavanoita kana munhu achinge abva? Ai, ndo maonero angu, pane zvavanoita, nekuti vana baba chaivo kuti vazotange kushanduka pfungwa dzavo vaingonzi uyai kune munamato wana baba mumwe, uyai kune munamato wana baba. Saka kubva ipapo mazuva iwapo vakaita nguva vachingomwa munamato handiti, vakabva vatanga kuti changotaurwa chisu vanenge vachingoti amen, Mwari ndozvavataura, amen, hatifaniri kupikisa Mwari. Uyezve Mwari vakati hatitenderwi kuoneswa nana amai, ukangobvumira chete kuoneswa kuti baba ngatigare pasi tionesane, watotendera mweya wetsino, mweya wakaipa kuti upinde mukati memusha. Hakuna kwamunoenda baba, hakuna denga ramunopinda. Saka zvamataura ndizvo zvanofanira kuitwa nemudzimai, ndokuteerwa kwandaita inini.